People have heard kuti aiwa in the official presser yakaitwa nemukomana Ngeza akabuda akatora mazita ema-individuals aiwa ne-opposition leaders akati these guys aiwa I've contacted them tikawirirana navo kuti aiwa tiri kufanira kunoshowa down on 31st aiwa tobvisa the current leadership iripo. Sanapinda mashoko atoona kuti aiwa anouya achitonema zita reopposition leader vari Emerson Chamisa amongst others achinema resolutions arikuya achipeka achiti aiwa izvi ndo zvinofanira kuitiwa zvinogwa subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa mashoko anoda aitagwa panapa nemukomana Bomb Show. Panapa munoda munogwa muchinzi munangagwa Pose and Chiwenga Muchangwa, what did General Chiwenga do you wrong? You love Mary more than your wife. No one can fire me from ZANU-PF. In fact, I'm the one who fired ED nezvigananda zvake. That is left is for them to forget. The looting spree continues with ED's signature being the face of it POSB scandal underway. ED has turned RBZ into a personal attack shop. Notable names mentioned: Chivayo Garwe, Pakelo, Scott, Gwamatanga, Mutamba, Tungwarara, Muchangwa, Garo, etc. be warned. The signal was delayed only public safety grounds. We had to plan and act well, but decisively. The signal is on its way. It's coming. Chiwenga, Chamisa, BT's Kala, Chibaya, we have all spoken to them. For your own information, no one hates Comrade our Chiwenga. Transitional government on the horizon. 31 March on Wesem Road. Domashoko anobuda panapa ari pachena. Panapa tinoona kuti mashoko ari kutaura aya, yes, he might accuse vakomana in the regime, he is accused, we know, but our focus ndekuti ari kuyachiti ndakataurana naOstaloziziva nana Scala pamwechete nana opposition leader Emerson Chamisa nana Chiwenga vakawirirana nemashoko awa. Zvinoratidza kuti chinhu ichi chiri very planned and the people must take it very careful. Tichiona kuti aiwa anogona kuzonjamisa vachiinform na iye zvinozoratidza kuti aiwa panapa pachapisa and all the voices are against corruption iri kuitika munyika. That is planned aiwa the development pamwechete neprogression yenyika. Toziva mafungiro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell.